Maskana zvakuzumi. Wadzisa munhu wese kuti kakugara so tikudzire sangokondo usina maka. Kona ngapunyura idai. Ikadzoka. Ndoya ndopirira imba yako. Muri Zimbabwe zita ndinonzi Sylvester Tafumane ndiri kwa Chief Mutumba kuno kumadziva. Tauya panapa nenyaya yemukomana anonzi Kudzai. Kudzai ane makore 32 ekubereka, akapondwa aenda kubasa kwa akanga anotsvaga basa kuChin Mine. Ana kuzodzoka akazodzoka ave mukofini. Arikunzi akazoonekwa kwapera mazuva akati kuti muviri wake watoshata. Asi kutaura kwazviri kuita kurutaura kunzi akanga aine tambo muhuro kagavi kadiki kekuti zvigozonzi munhu azvisungirira. Asi vachizonatsoongorora, vanoongorora vachisangana nemapurisa ekuMount Darwin vanoti vakaona kuti Kudzai akanga asina mamwe mapatsi. Regai tipinde pamusha panapa titaure nehama dzavo dziri panapa tinzwe kuti mashoko aya akauya sei uye zvakamira sei sekunzwa kwavanoita zvakaitika kuupenyu hwaKudzai tiri muno machife Mutumba. Regai tinzwe nyaya iyi zvizere. Mapa tatuwirana tinomvira tambonetsana kana aita kuenda kubasa. Pakaenda kubasa kaenda musi weSunday. Enda musi weSunday ino ndatofonera bwatoenda tosvika Bochi kubasa musi weSunday. Kubasa kwavaenda ndokupiko? Kuchin Mine. Chin Mine. Iri kupiwa? Musedi kuChintundu. Alright. Muno matiri mushande mani? Tiri kupi? Mamunawa. Tiri kumasabukani? Sabu Mavunga. Chifo kuno kundiani? Mutumba. Ndikwa Mutumba. Mamuri kutsanangura vanhu vakasvika zvakanaka ikoko? Vasvika zvakanaka ikoko. Watoshanda musi wechipiri ndipo wakabva wafona udaro ndobva watoti muri mumba here munani vachiti nhamba dzamushandisa ndedzani vachifona pai kana nhamba dzandoshandisa ndedzangu wani zvikanzi aiwa dzisi dzenyu nhamba idzodzo hanzi kuzoti wanga avhiringika noti wanga atanga kurwara ndisi kuziva noti pamazuva tabva vakatomborwara zvoratidza kurwara zvokuti vanhu kutorwariswa nevanhu pamwe vaisimbirwa nei? Vaingofamba vachingotaura. Zvekurasika njere. Zvekurasika njere. Vakambobatsirwa here mushure mangu dambudziko raonekwa? Vakabatsirwa vakatopora. Sanje pangu ati gani mboenda chii kubasa ndinonoshanda. Alright. Vakasangana nemhepo idzodzo. Vatofanana ndatotaura navo paibhobho vakatora nemwana wavo vatopedza zvikanzi munofanira kundifonera unotoakanda makomi bheki. Vandafona inini ndakati munofanira kundifonera chichi. Kati alright. Ndakapedza kutotaura navo daro. Amangwana makusenda kati gani chimotsa mbi yangu tamuka sei. Watatova uri usiku noti pepo wakafona kuma2. Wafona kuma2 ndati gani chifonera mbi yangu makuseni kwachena. Ndatofona pai. Fone ngoringa isikudairo. Fone ngoringa isikudairo. Ndakati gani chienda kumusika watotengesa. Ndati gani chifonera chishamwari yavo noti nhamba dzavo ngambondifonera vasvika ikoko. Ndakati gani chifonera shamwari yacho ndinzoti mbi yangu asiri kudaira foni ari kupi. Ndandafona. Ndakandautaura na Babyleve nonzi Babyleve. Ndovati Babyleve yavapo wabuda kuchi usiku. Tatu wabuda usiku zvikanzi wabuda usiku achienda unge vari kuenda out here. Sikanjeta chirifudza kuti vari kudzoka noti amene kuenda noshanda kungwa imbotaura vachatozoita se vachazoda kuenda. Ndakati right ndakawanda audza zvataura usiku achifona. Ndakati ndotemedza wabuda idzodzo dzapedza kutaura neni idzodzo. Right chechimbotesa koko wachona kwavaita se kwavaenda kwachitonzoti variko here. Ndakati right ndakatombogara ndiri musika kwandichitotengesa. Kwakumatemutemu ndaona kuti angwa dzafamba gani chivafonera ndinzi kuti wasvika here kwachona ikoko. Ndandafona mushamwari yavo yeyi. Ndikatoti ndazoenda ichiikoko agona kungandifungira kwachona kuti ndokwaita se kwavaenda. Ndobva vati ndandati right. Ndobva ndazofona futi amangwana chachitatu chocho. Ndandafona. Ndobva vatoti pane vari kunzi kumasoja ndoko vari here ndoko kumbonzi variko ikoko.
ndichanonotarisa ndobva nonotarisa masoja kuyi wasvika bvati avapo varume yenyu kwacho kunzi havanambosvika iwe nkonzo pamwe mafunga here amene bvati avapo vandakati gandichifonera chiye mamwene wangu andowafonera kuti kuno kubabhilivha kunzi paukaenda kubasa anzi havasi kuoneki here asi kuziva pamwe pane kunoko wakaenda kunoshandirawo kusiri ikokoko ndobvati ndakati asi bata wakandiudza so vati kochichaitika ndakati handisi kuziva mani noda kunzi hausumbooneka ndatodza mene wangu vabamini wangu ava vaigara masoro vandatovaudza nawo iyoyo vati oraiti vandatovaudza kanje taingoramba tichingofambawo tichibatsirwawo muchifamba kwakutonotsvaga kumaprofita kuti tinzoti munhu ari kubasa here kana kuti ari kupi saka manje kwakabuda tsanangurudzo kuti chini anzi vachauya foni ichaita vachafona ndozvavakataura ndakagara makamaenda kungani ndakaenda ku3 vandakatongodza seizvozvo vese vakapotsa vese vakapotsa maprofita avo ndeve machipostori Alright, vandatotapo munhu achiita se achauya pamwe pane kwaakaenda kushandira sekutaura kwazvaita kuti vachafona foni yavo ichiita se ichaita vandatombogara ndichigara ndichitengesa musi wesandi ndopakasvika foni chifono polisi yekuti haruendi yakafona nditori kumusika vatofona vati ndikuda kushedzera nhamba idzi mundiudza kuti ndedzani vashedzera nhamba dzino ndatodzinyora pasi vati kutaisa ndiona dzakanzi deti ndakati vafona futi madziona here nhamba ndedzani ndakati nhamba ndedzani ndedzavarume vangu zvikanzi varume nyanonzani ndatotaura zita nonzi kudzai zviravo zvikanzi chichazokudzai zvinotevera tiri kupolisi kumaundi harueni ndokatiri kati muzotudza zvinotevera zvinenge chiobva wakati ndobva ndafona futi ko vari koko here zvikanzi vari kuona sibata kudzoti vichazodza zvinotevera ndatonyarira mene nangu nandovafonera kuti ndozvataurwa ndandatoti vapati ndipei nhamba nandashidzira nhamba nandavapo vatraya futi vachingodza seizvozvo vati tiri bisi kudhiraivha mota chichakudza vatodzi vakawanda vairamba kuvakudza ndobva vazoudzawo papai vaudza papai ndobva vatondifonera nini ndobva vatoti muri kutsvage munhu kupa chifoni nditaure naye nini sikanje po wakati ndiudzei munhu pe munhu foni nditaure naye bva taura nemwe muzukuru wedu vanogara musoro ndobva vatibva ipapo pana maybe ndobva wabva ipapo ndobva waudzwa nawo yachiona kuti babhilivhe vakunzi vaonekwa vakafa here vakazvisungirira asi bati kuzvisungira kwachona munhu akangovasunga asi bati vaita zvikuita se zvokupondwa upondo munhu abatongosungwa ziya akadai apa munhu akapondwa musoro wese zvironda anzane zvironda zvingaiti ndozvikaitika vataura vachitonzi vakabviswa mapatsi koko kwacho noti polisi yakabva yatovatakura kuenda kuti harini kokoko asi badanzi pakasvika muzukuru edu ndiyakatanga kusvika ipapa ndobva vati dotanga ndaona unotanga kutoisa muzvibhokisi zvacho ndobva vati aiswa kuti ndisekuru wangu wokumadziro totovaziva ndobva wakabvaenda kuti harini anzi wangu vakarohwa nokuti anzi wakatoonekwa nekamwana ukaifamba ukaichemahuniwo ndokakavaona kakatoti yesu shamwari munhu asi kudai ndopakataisa ndokana munhu akatoka ndokumhanya unoudza vamwe vanhu ndokuzosvikawo kutozosvika polisiwo ndozvakaitika wotoona munhu akarohwa babva asungwa pasina mbozvisungirira vanopondwa ubiswa mapatsi ese nanzi nerurimi here nechi zvese maprivate person zvese ndozvakaitika pana varume vangu aitangoti munhu ari kubasa kuita se ari ende dhera racho neroro randakafonwa nepolisi nerodza nedhodhera kuita se ravakuuya kubva kubasa chizosangana netsaona iyoyo kuti yakatirwadza singaiti kusvika nanhasi kuti munhu akatofa sinovhira tomborwara akatosimba bhobho vange zvinorwadza chirikutozvitsanangura mama nenguva yakadii muri mese tokwanisa 2 years toshandira 3 mwana avasiyane makore mangani ane 2 years 6 months asi tomboziva kuti zvinhu zviri zvikuitika asi tomboziva kana pamakaenda kumapostori ikoko hapana dzimwe tsananguro dzakataurwa dzairaudza kuti munogona kusangana nechiga cherufu tsananguro dzoka dzinambotaura asi bati munhu akatanga kundiudza akanditi ndataura nemwana uyu ndiyandiudza zvese asi bati andiudza zvese ndaona imba yenyu isisina denga saka njeni semwana mudiki handinoziva kuti zvinoreve chii akati ndaona imba yenyu isina denga sanje kana isina denga munoigara here kana yadonha pandakatoti imba yamai vangu ndoisina chi yamwene vangu ndoisina denga
Sikanje pawazoshaya ndipandabva ndatanga kuzvifunga ndega nemusoro ndakati muprofita yaitira kuti ndaona impenyu sisina denga chichi zvikuedza kutaura izvi ababika kuti babi vasha sikanje uchagara unenge usina murume uchagara usina murume ndozvakaitika izvozvo kuti ndizomu pamwe ndiyakatondudza chokwadi seinini sina kuzisa musoro akandishandisira shono yeDPDP kuti handina kuzvikwanisa kuzvisa mumvungu awo ndozvakaitika. Muchizoona murume wenyu baba believe vachiuya vamubhokisi vamubhokisi unomboti pamwe munhu ana ushaya uchizoona achizouya ndopaunozoona kuti azvishuwa munhu atoenda naye semunhu akanga ari musango pamwe kwemazuva akati kuti mutumbi wavo wanga uchiri right here makaita body viewing vana noti munhu wacho anga atoshata kubva umandiyo kubva chipiri chocho kusvika musi wesandi kuroti munhu anga atoshata kuti body view yacho haina tomboitwa vangosvika vachitongoita se vachichengetwa vachingochengetwa. Mapurisa ane postmortem yaakaita zvekuongorora kuti vachinyora ripoti yekuti zvakabviswa paari ndezvakati nezvakati tsamba idzo dzakabuda izvozvo ini zvangu handikwanisi kuzviziva noti inini handagari namboenda ikoko. Tino ime zita renyu rakazara ndiani? Bridget Munyongori. Bridget. Alright, regai titaurana nababa mudiki. Pane zvimwe here zvamuda kutaura zvokuburitsa shungu yenyu zvamusati mambotaura kubva panhamo? Inini? Maererano nokushaya kwemurume wenyu Kudza. Indongoti Kudza izorora murugare kana pane vanhu vanenge vakakuuraya udzosere urwise nokuti iwewe wakafa uchiroda kuchengetwa mhuri yako ndozviri kundirwadza kuti munhu akafa achida kuchengetwa mhuri yake achisiwa mwana achiri mudiki ndozviri kundirwadza. Shamwari yake yakabva naye kuno kwachienda nayo yakauya here kurufu? Shamwari yake yakauya chiri kokudhero neitoenda. Waita aienda? Zvakambatawo zvakadii kuti kuona kwenyu? Umbata zvakamubata noti zvakamurwadza semunhu waitamba naye achitoti munhu ndoda kushanda nayewo zvinenge zvakatomubata. Hakunawo vanhu vakufungidzirawo vakagona kunongedzera kumapurisa? Hapana. Alright, aiwa maita basa tinokuti Mwari akuzorodzei zvisi zvese tinoisa mukati memaoko aMwari noti Mwari ndiMwari wenherera, Mwari ndiMwari weshirikadzi. Maita basa. Ukama hwenyu naKudzai hwakamira zvakadii totanga nokuti nematambudziko? Matambudziko akaoneka. Ukama hwangu inini naKudzai aiva ndisiyira inini mumba medu tiri 4. Yes, ndinopedzera wacho. Ndaisirwa naKudzai. Shoko rerufu rakasvika muri kupi? Rasvika ndomazoa. Kondo kwamunoshandira? Ndoshandira. Makazvika muchirwa sei? Takarwadziwa. Wadziwa chaiko zvekuti kana nanhasi tisozvibhilivha kuti chokwadi. Takarwadziwa. Kufunga kwenyu muvungo chii chingave changa chakaitika? Zvacho kuti tinyatsoziva chakaitika zvatotinetsa chakaitika chekuchiziva tikatonetsekana kuti tizozviri chaizvo. Kana pakadai pasina nhoroondo yekuti munhu chamuuraya chii akazvisungirira here kana kuti akapondwa, imimi wose vanhu vari mumusha mati mafamba here kuti munzwe kuti chii chakawana mukoma wenyu? Kufamba tamboti fambei zvedu but ungodzonza mukomana akapondwa nevanhu. Ndomanzura tirozvita sasa tapedza zvedu kufamba. Musanopedza kufamba? So far maenda kungani? Sofa tafamba zvedu kuviri. Itsananguro dzingobuda dziri dzimwe chete? Dzingobuda dzimwe chete. Kana vanhu vachinge vaita zvakadai tichikupai mukana wokutaura iva vanoponda vanhu ava imimi ndimaponderwa mukoma, shungu yenyu inenge iri yekuti kudii kune mukoma wenyu Kudzai? Shungu yedu ndeyekutoti angarwisane navo kana vakamukuwadza vamboonawo zvavanoona zvekuti munhu angourayiwa ngekuku. Mune mashoko amungada kutaura here paSlai Media TV tisati taenda kuna amai? Tinokurudzira kuti munyika muno maipa vanhu tongonamata Mwari saite mabasa akaipa. Mandiri? Aiwa maita basa.
ndizita renyu rakazara ndiani? Shorai Zvirao. Maita basi. Amai nematambudziko emwana wenyu Kudzai. Aiwa, akaonekwa baba. Shoko rerufu rakasvika muchiitei? Shoko rerufu iri rakasvikawo ndiri kumusha. Taita kugadzirisawo chizezuru chaamai nehanzvadzi yangu. Kwenyuwo kumusha wemimi? Kumusha kuMhondoro. Oho. Ndokwakasvikawo shoko iro. Saka rakangofonwa nemuroora richingonzi amai endai munopa tete vari panext door phone. Nditaure navo. Ndobva ndangomhanyawo nefoni. Ndokusvika paya ndobva ndapa tete vaya. Tete vaya ndobva vanzi budai padzi. Ndobva vabuda padzi. Pavabuda padzi paya ndobva vakutofonerwa nemuroora. Zvikanzi udzai amai kuti kunoku mwana wavo aonekwa akapondwa ari musango. Saka ini ipapo ndakabva ndatanga kungochema ndikati saka anga achindivanza muroora akambofona akandiudza kuti baba abhirivha ari kunzi havasi kuoneka. Ndikati pazoe paya kwavakaenda kupi zvikanzi havasi kuzivikanwa kwavakaenda. Kusvika azondazongozwa mashoko iyoyo akuuya akutaura kuti kwanzi mwana wenyu aonekwa akapondwa ari musango. Asi vanhu vari kuti akazvisungirira, vamwe vari kuti akazvisungirira, asi vamwe vari kuti akapondwa. Tambo yacho yakazvisungirira naye mapurisa akakuratidza here? Katambo kachona kaive kari kadiki-diki, takazoenda kagari, kanga kari kadiki-diki kakatonyura mukati. Kakanyura mukati? Akaonekwa ari pasi pemuti here kana zvichitsanangurwa kuratidza kuti adonha mumuti nekagavi ikako kanga asungirira? Anonzi anga akarariswa pakamuti kadiki-diki pamumvuri. Pasina muti muhombe? Kadiki-diki kamuti kacho kuti munhu angakwanise kuzvisungirira? Kuti munhu angakwanise kuzvisungirira kana gavi handiti raionekawo rinosara mudenga. Pasina anga akatongorara akarariswa pamumvuri. Aive nemari here yaangaponderwa mwana wenyu? Handisi kuziva shamwari yake Givi nekuti ndiye akanga anaye. Paakabva pamoto ipapo usiku, uye anoti akanga akararawo. Saka akazongobvawo usiku here achingoenda kuti Givi uya azive kuti akaenda nekuti akazoona kuseni paanga akarara pasina. Ndopa akazotangawo kubvunza kune vamwe kuti shamwari yangu yanga yakarara pana handisi kuiona, akufamba achibvunza muvhireji imo. Ndo patakasonzwa kunzi Givi mwana wekwano? Givi shamwari yake inogara paZasaka. Mai vari mhuri yekwano? Vanoziti senemu yavo vanonzi anani? Vanonzi senemu Givi wokwaGatsi. Yakubatai zvakaita senyaya yerufu rwemwana wenyu? Nyaya yachona yatibata-bata baba. Zvekuti kana namanje asati zvapera mwoyo. Tikutodzungaira kuti kufa kwakaita mwana uyu akafa semunhu aingo akafa achitambudzika. Nekuti takazonzi isusu patakaenda takaita ikanzi amai vemunhu chitungamirai pamberi mutarise munhu wenyu mwana wenyu kuti ndiye here. Ndokutungamira ndokuona zvazvakaoma, akanga akazara ropa kumeso kwese kudhemenja miri wese ranga riri ropa chete. Pane mbonchi dzamakakwanisa kuona? Ranga rakavharwa neropa ndo ranga rakawandisa. Ranga rakawandisa kuira kubva musoro mese nemiri wese, hembe dzese dzanga akapfeka ranga riri ropa chete. Katambo kacho kaakasaonekwe kakatonyura kachitonzi kakanyura mukati. Kagavi kacho kaanga achinzaka akasungwa nako. Ima munhu wechikuru, munhu anozvisungirira anozara ropa muiri? Nikisi baba, ndakatoona kuti mwana wangu akaurayiwa. Hakusi kuzvisungirira asi akaurayiwa. Zvekuti kana mbatya dzake hadzina kana kuzombodii, vakangodzirongedzai vanhu munongoziva pachizezuru. Kana kupinda mumba haana kuzopinda mumba, ende akanga ashata futi. Saka vakangokwanisa kungoisa mukofini. Ndobva tapo angotakurwa nemotikari. Ndongosvika chipfuura kumakuva, mbatya dzake ndobva dzangodzi ngadziiswe imomo. Zvonzi anga ashayikwa uri musi wechipiri ndizvo? Ndikwakuzowanikwa mutumbi wake musi weSande?
kuno kwakazovigwa chingani akazovigwa Sandino pakanondara umucha. Tuvefuma iri mandi. Vefuma iri mandi. Mandi kuchakarara. Akarara futi. Pavazovigwa chipiri chocho. Chipiri kuno kundo pakazovigwa chipiri kuno. Zangobva muchari. Tungo yachiradzika. Sa shungu yenyu ndeyekuti zviite sei tichienda kumberi. Wafa haroveka. Ini shungu yangu inongoshuwira baba kuti dai kudzaiwe adzoserawo kana mene akamuuraya ndoshungu iri kunyanya kundirwadza. Dai adzoserawo kune vanhu vakamuita izvozvo nekuti akafa achitambudzika vachinyepera kuti azvisungirira asi vakamuponda nekuti takazonoona body view yake yakatitaridza kuti aiwa mwana haana kuzvisungirira akapondwa nekuti mwiri wese wanga wakazara ropa. Zviya panoitika rufu rwakadai rwomunhu afa neshungu, hapana zvimwe zvakaitika here pakutakura mutumbi wake kubva kuDarwin kuuya kuno kumadziva, zvinongoyerawo kana kuti zvinongoshamisa zvinongoitika pamutumbi wemunhu kana paanovigwa kana panocherwa guva rake? Hapana baba, takangosvikawo naye straight motikari ichimira paguva ichibva angoburutswa achibva angopinzwa muguva achibva angoiswa nembatya dzake. Hapana zvamakaona. Mamwe mashoko enyu ekupedzisira tichipeta hurukuro yedu inei maererano nevana vari kupondwa hapasipo panapa chipeka kuswera nezuro ndakanga ndiri kushamva kune mukomana akapondwa kusanyoko inharaunda imwe chete kunoku zvekuri tine rufu rwakudzai vari kufa vari vana vadiki vachiita zvokupondwa. Muyai wauya mukati menharaunda ino mamutumba muno? Hatisi kuziva kuti mweya waiwapinda mukati memusha uno. Munharaunda vanhu vari kungofa nekungopondwa vazhinji vacho nenyaya yekunzi pamwe anenge achinzi ane mari saka nyaya yemari chaiyo ndo yandiri kuona kuti anofanirwa kunge akanga achisechwa kunzi ane mari sezvo saidhi ranga achishandira mabasa avo iwaya ekutsvaga mari. Vanhu havachatya kudeura ropa? Vanhu havachatya kudeura ropa, vakukuponda vanhu zvisina tsarukano kuri kungotsvaga mari. Aiwa, tinotenda kana pasina mamwe mashoko amuda kuwedzera. Isusu tinongoti Mwari vakunyaradzei, Mwari vakuzorodzei, Mweya Mutsvene akubvisei misodzi pamatama uye nemumwoyo nekuti ironda rinonetsa kuvhara, asi tinoziva kuti Mwari ndiMwari anotarira. Pari zvinotomboti kuda kwaMwari nyange zvitochiziva kuti akafa nekurwadziswa nevamwe vanhu vasisakoshesa upenyu hwevanhu. Ewe maita enyama, saka munonzi amai animi? Inini ndonzi amai Zvirawu. Amai Zvirawu, tinotenda amai Kudzai. Vana venyu mabereka vangani? Ndakabereka 4 vakomana. 4 vakomana. Musikana ndiye muroora wenyu wamuinaye nemadzimai vakomana? Ndizvozvo. Aiwa, zvese zvakanaka vana vaise vasikana, tinotenda. Ndo pamakamuchengetera mukomana? Ndo pamakamuchengetera mukomana. Zvakaoma. Zvinorwadza sei kusiyiwa nemukoma? Zvinotorwadza bhosi, makore akaenda nawo acho tizogutsikana. Anga ane makore mangani Kudzai? Anga ane 32 years. 32 years. Pana pandupa pari pamusha pake? Pana pandupa pari pamusha pake mana pangavaka. Inemba yerumashure? Nemba yerumashure. Daiwa kurunzi munowana mukana wokuti mutaure naye, taure makatarisa kunoko. Kurunzi munowana mukana wokutaura naKudzai achikunzwai, munomuti chii? Tomuti Kudzai kana uchinzwa kana wakakwadzwa nevanhu dzokera kwavari unorwisana navo. Tinogutsikana kana mavigiro atikaita tinogutsikana bhosi hatinozoto ukafa sei. Taitova tine shungu yokuda kuisawo mumba kuti tikuchemere mumba asi nekuda kumafiro wakaita tinogutsikana navo. Saka kana wakairwiswa amai angu dzokera ikoko unonetsana nevanhu ivavo.